close the door, please. Pretty nice. Hi guys, hello guys, how are you guys? Hi guys. Hey guys, how are you guys? Murise say guys, how are you guys? Maswera seiko pastor vari kukomenda maposti yavo pastor tatenda muruma hoko nekuti nchivhura posti dai mbva ndanosangana napastor kudai so yesi shoreni ndabva ndasangana napastor wakomenda hanzi nekuti ndakamuramba akuda kusvibisa zita rangu mundikwidze palive yacho nditaurawo the side of my story. Pastor uri guys share live mutega wamwe guys share live tega maswera seiko guys. Yesi IV pastor babva delete comment yavo muri kudelete comment yenyu pastor. Alright guys, maswera say share live guys, tega vamwe guys, share live mutege vamwe, share live mutege wa delete comment yavo ndikuzama nepindura ipapo mu1k aichatopinda kunzi the what yabiswa. Right, tega guys, vategei pro pastor vati vari kuda kuedwa palive pastor tatenda muruma nyoko kana kuti amen. Tegai pastor guys. Tegai pastor guys, tegai pastor. Cause anonyepa. All right. Itai guys then share live mtega pastor mtega vamwe guys. Tegai vamwe guys. Maswera seiko guys. Maswera sei atoda mavile vedatoda. Maswera seiko yesi eltas mkoma muri sei letsu how are you? Hello malerato majebele. How are you? Mazita Samantha, how are you, baby girl? How are you? Precious, you should say Manyara, Queen B, say Tembekile Masukume, she say Martina Matkofi, Aroa, Mona. Jane Mabandi, how are you, Jane? She say, guys, ingo take a share life, go take a okay, Tatenda in the repo. Hanzi ndiripo natatenda. All right, varipa. Hey, pastor tatenda. Variti. Right, guys. Pane nyaya yauya pano. Antika ini nyaya handisikuiziva. Ini mongo zati ndinenge ndiri host guys. Anditika nyaya handisikuiziva. Ndangobatwa nemuridzi wenyaya yakati ndikukumbirawo platform. Anditika because I need to put an awareness kunzo uko. Kuna pastor mutsotsa binzi. Zvakare vanoba mari, vanotora mari kuvakadzi all in the name of love. Saka I need to alert watchi abi yangu kuti ndo zviri kuitika kunze uku. Animaona zvika kuti ndo zviri kuitika kunze uku. Saka ndo saka taungana pano nasi. Taungana pano kuti tinzwe nyaya iyi. Ndiri nimwe ndiri kufunga futi ndei kunyaya pane munhu angachitora nyaya yake ndei ko ndikamutozokubata. Muza kana kona wakawandigwa nezvinhu guys ka wambozvifungi panguva iyoyo. Alright. Gai ndibate varidzi venyaya vauye nenyaya yavo. And undandi kuedhera, alright, maybe bada kuedwa. Alright, isa ed tuone, send a request tuone. Kwanza anonyepa ndakamuramba kuda kuzvibisa rangu. Ini mfundisi kaini. Right, uripo here send a request tuone. Send a request kana uda kufonerwa here kana uda kusendwa request, uda kuita zvokuedwa. What do you prefer? To be added or to be called? Urikuda ku prefer chi? Urku prefer chi? Kwa ipani hando zangu masasa chauri. Amen. Tika itinski.
right ndokuedheka ndokufonera. Do you want to be added kana toda kufonerwa? Answer this request and indisiri kuiona rega ndikuedhera mucomment section mo. Request yako nasina kuiona. Right. Right. Hello, my name. Hi, Sis Smelly. Shiri say. What do you say? Report shedu tata kutorara. Inda kurova. Kudaiwa mama kutora zvokudza kumateni kakwenyuko. Ya dzakuma 10. Kurova kumbotsvaga mari Sis Smelly. Anditi hayi uri kuitsvaga nedemo wabva wanyarara kuti zii. Right. Maini mauya mukati mune nyaya yenyu yamuda kuti mupire vamwe vakadzi zvakare mutaure nezvamufundisi vari kunyora vari mucomment section umu. Tiudzei zvere musingamhanyi. Chaizvo ndikuvaona. I can see. Chii chakaitika nyaya yenyu yakafamba sei? Right. I met munhu uyu akatanga kutaura neni paWhatsApp. How he got my number, akati akaiwana pagroup. Okay. So I will give the benefit of the doubt whether ways mawanira angaita number yangu, it's not an issue. So however, group rachona rakaiwana number group remjolo. All right. So when he comes and says he's a man of God, I was a bit surprised kuti how come munhu wamufundisi anowanikwa magroup emjolo, but either way ndangoti kana mafundisi ari kuunana Tinder. I mean, God works in different ways. Okay, tatizivane paya. So this guy aitaura neni anditi WhatsApp akanditi ndiri kuDubai, where I would want ladies to know kuti red flag. Akanditi ndiri kuDubai chichichi zvinhu zvasiri kunyatsondifambira tikati okay we take Dubai. Akati ndangouya kuzoita ka peace job kakutopera manje aiti kane 2 weeks kakutopera, so I need to come back to Africa. Saka ndikamubvunza kuti so what are you going to do when you come to Africa? Saka anga asina clear program yekutaura kusvikoitei. And munhu akakabakasikautaura kuti I'm so serious da kuroora because I've been in ministry all my life. Mufundisi wane 40 years. Zvikanzi I've been in ministry 39 years turning 40. Okay. Zvikanzi I've been in ministry all my life. Saka ndinambokwanisa kushanda muupenyu or to get anything for myself. Nokuti ndandiri ministry. Well, munhu waMwari zvowanika nditi. Saka tikangoti okay. So akazoti no, I've gotten a revelation now yekuti ndakufanira kutanga kuchishanda. This person is turning 40. Wakuda kutanga kuchishanda izvozvizvi. Well, anyway, people make mistakes. Munhu zvaatoti amufundisi kudaiwo, it means adzidza upenyu. Vanhu vanochinja. Sine maindiziva kudhara panapa. Nevamwe vanondiziva, I've grown. So kana munhu usakashamisa kuti choreni uri mupenyu ndiwe munhu akachinja chako zvokutodaro. Zvokutochinja zvokutodaro. Aimaindiziva, Facebook aindiziva, titamba kona Mike tisina kupfekwa. Taimbovepo. Saka pakatachinja and all, I was like, sure man, I've changed. So I believe people can change. All right. Munhu okay, saka inini ndangotsoke my relationship online. I want to test this guy. But amuti if you are telling me the truth anditika andasanda kubvunza history kwari kubva just kuti ndonoti you are not doing this with many women. Can we make our relationship public? Vanhu vandofollow a platform yangu zveshuwa vakaona I made him put that because I knew a day like this would come. Anditika the relationship was public. Vanondifollowa nevamwe vakazviona and people saw. Ndikati good. Hapana kumboita a week later munhu ndobva achinja zita. I met him achinzi Desmond Mangwiro. Munhu ndobva achinja zita. Anga akunzi Tantenda Maruma Huku riripo izvozvizvi. So that was a red flag for me. Kuti okay ndakumita another name and he changed the name. Haana kumbondiudza kuti achinja zita. Ndakatanga kutsvaga munhu wangu. Zita rachinja. And at this time now that name Tantenda Maruma Huku is flirting with every woman on Facebook. I think ndakatombocompile ma screenshots ndikaposta ariko kwandakaposta vari kuda unoona ine group rakanzi kwa ushamwari wedu. This guy ari kuflirta with everybody. Ndakambomuaddress akati sorry. Ndobva what pushed another time a girl wanga anyinga. I spoke to this lady. I took a number on WhatsApp ndikataura naye. Wanga anyinga akazomuposta kuti she's dating
the new name Tatenda Maruma Hukumanje on his wall. Ndobva ndazviscreenshota ne-relationship status yangu ndikazvisa paplatform pangu ndikati munhu ndasiyana naye, I've realized kuti achachi move on, ndasiwa ndega murelationship, munhu adi aenda. Zvikanzi aiwa tanga tichitamba, the girl contacted me, even those who were on my wall vakazviona. Aiwa no, it was kutamba kudididi, but I never stopped marking him from there. This guy goes for every woman. Saka I started investigating hangu chinyararire. Ndazomubvunza kuti all right. Kona longa pa muri kutaura ari ngori Dubai. Angori Dubai. Ndombodzi ndiri kuZimbabwe, ndombodzi ndiri kupi, bo is in Dubai. Ngatingoti ari kuDubai. And then so then pakazoita incident manje. Yazova nyaya yazonyanyita kuti ndienderere mberi kudai. Mufundisi ava vane mwana ane 3 months. So akazoti tiri kutotandara zvedu, ari kundiudza nyaya yake, and I have the chats. Hainisi simeli maviwanwa ndinawo, munondiziva. And ndautoti muzowakanda paplatform after the live. Ndakukandira ese maviwanwa nekuti vanhu vagoona. Mwana ari kunzi baby mama ari kuda manepi chichiti, ari kundiudza kuti handisati ndatambira. Akatondisendera nemameseji ako, una here mari undibatsiro. Inini I did not give this money because I was giving Tatenda or Desmond or whatever his name is, but I'm a single mom. And pandakaverenga akandiforwardira machata baby mama, pandakaverenga munyaya iyi ndakabatikana as a single mom kuti you know we are in a foreign land and mwana mutete anostressa. Ndobva ndati okay, wongoda mutumira mari svika ndakamutumira 350 kana kuti angabva kutumira munhu 350 since uchandidzosera ungomutumira ka 500 wozodii wozondidzosera. So ndokubva anditumira e-wallet number ya baby mama, and I got the baby mama's number. Ndobva ndamitira baby mama uya e-wallet yaye, ndobva yaenda ndikati uchandidzosera mari yako, handiti munhu anga ane 2 weeks ari kuuya, so it wasn't a problem. Ndobva azondisendera futi imwe message kanzi kuri kudiwa magetsi chichi vanhu vakatogara murima chichi please, ndikatomboramba kanzi aingori 100 rand ndibva ndaedda on top of chikweleti chacha. Alright, tapedza. Okay. Hazvina kupera, mufundisi vari kungonyenga. Izvozvo vaona kuti Facebook ndakuvabata, vakutambira kuTikTok manje mufundisi. Ndokwavanga vakufleta vari. So all of this time ndiri ngotora mascreenshot ndikuchengeta. Ndokwanakazonyatsobvunza kuti ndikati baba imimi, as we talk, he was insisting on coming to stay at my place kana auya kunoku. Anditi nditi muti unozoita sei, uri kubva nemari iko kari kuti abatsira ndiri kushanda ari bhadhara, tikatopiwa mari svino inenge yatosvika $700 all this time. Ndikati saka hapana kazvamuri kuita, zvikanzi otherwise pamwe notogona uya iri kuma500. Ndikati saka wadiwa siyako chi wauya kwata kana zveuber kunoko. Anditi ka okay, munhu akutoisa pressure kuda kudi kuyamba kwangu. Ndaenda manje kuTikTok zvisinei, ndazoona shasha haina kumira, ndopa ndazviscreenshota zvese ndikati shamwari ndakamutumira iye, inini ndinoda respect, ndakambororwa and marriage hachisi ndinondishamisira. And with the way I've worked in my life right now, murume anenge ari bonus, things are going well for me, murume anenge atori bonus. Saka zvekuti ndozokutora ndokusumudza and then uchita zvakadai, let's end it. But you owe me, can you send me my money? Mari ndo yakatanga kunetsa, ndisonzwa kuti handina kumbokukumbira mari iyoyo, wakandipa wega. Rafu yakadaro. Ndazochifondera manje baby mama ndasati ndimbotaura nawo ka. Ndazochifondera baby mama ndikati kungava kune mwana zveshuwa here, ndakutoita madhasi nerafu yandachiudzwa manje. Chipa ndafonera mukadzi uyoyo. Mukadzi uyoyo akandiudzawo nyaya yakatozoti yangu ishoma. Sisimeli, this lady akayosangana nababa paFacebook, amene kuti vainzani ipapo. Asangana nababa paFacebook, anzi ndakatomutoro aigara kuOliven. Kwakutomutransport kubva kuOliven, achingoitawo same story yekuchema upenyu zvawo vanhu vandiita rafu chichichi. Kwakumutransporta kwakugara naye. This man was not working, haana mubvira akashanda. Aichengetwa nemukadzi uyu. Akasiya abira, I've got my V11 and ndichakupai nhamba dzamai mwana kuti mozongova interview mega. Akasiya ambira laptop ne$6,000 ndobva disappear. Ndokuzongonzwa kunzi munhu akuDubai. I was speaking to this lady.
tikati saka munhu utori unhu hwake kasvikanza unga usingatoziva ndoudi unhu hwake madatongoona kuti mari yangu ti handichamboiwana ndikati ine zvisinei hazvo since manapweni mari yemanapweni yakauya kwamuri ende mwana ariko zveshuwa am a mom as well haisi mari iri kudi iri kunyanyorwadzazvo so I posted it paushamwari hwedu kuti ndo zvakaitika munhu uyu itsotsi ladies beware vakauyawo vamwe vakawanda kuseri kuinbox ndichazokupai kana kuda uchidauya kuzouya uchitaura nyaya dzavo I didn't ask them if I should share their stories saka zvinenge zvakwavari and then there was a guy akazoti munhu uyu imbavha uyu wakavharwa tumira maaccount details I'll send you my account details pandamutumira maaccount details ndobva andisira mari yangu zvikanzi ndangotokunzwirawo tsitsi kuti wakavharwa nembavha iyi munhu uyu totomuzivawo takunzwa takatombobawo imwe foni kupi kupi like they know him achitongori mbavha ndobva nditi ndakuti ndangokunzwirawo tsitsi kuti uri munhukadzi ndosaka ndakubhadhara mari yako chiva ndamuudza kuti iwewe tatenda someone paid my money iwewe uchisiyana nezvekutaura neni I'm done with you let's just move on sevanhu vasina mbobvira vazivana ngavakontinue kuramba vachitaura nezvangu baba akutonyenga achinyenga nezita rangu manje akuti hanzi I was trying to buy his love and what ndikati ngauye nemavhiwana ndosaka ndati sisimeri ngatimbouya nenyaya iyi because it's not like I'm bitter about him or anything izvo zvindaitotaura nebrother yake manje manje apa ndida kuzouya nazvo nekuseri muono achitonditi munhu uyu anga achizodawo kuyomba kwangu ndakatoramba because paakambogara neni akatosiya andibiro itongori mbavha ndo utongori unhu hwake itongoriwo mbavha inoti ikagara apa akasiya bvorongodza unotsvaga pamwe sangano ravo here ini chechi handinayo ndakamboona ini kana iwo baby mama vaiti hanzi aingobva Friday odzoka Sunday aingobva Friday odzoka Sunday havana kumbobvira vakakuendawo kuchechi kwacho so in I don't know ameno kana vane vakambopindako but ina handina chechi yandakamboona right tatenda wati uri mucomment section zvakare wati uda kukwidzwa this is your chance uya tione send a request tione send a request pane vari kutosenda request vari kunzi handisi kuti ndemumwe here nokuti pane munhu akomenda kuti nekuno kuvakasiya baba mari pane munhu akomenda ndapinai saka ari kuisa request not knowing kuti imwe victim here because definitely havasirivo baba vacho ava ndimai Kayom here something like that ndakanzi Queen B inini I have a list kuseruko but that's because vanhu ava ndasina kuvaudza kuti nyaya dzenyu ndichadziair palive except for baby mama because ari kutorwa handiti ari kuDubai handiti ari kuDubai here right tatenda uya tione pastor Desmond pastor tatenda uya tione amenoti muri ane apa tatenda oro Desmond tione mati mimi makanyenga choreni makamuramba ndosaka ari bita uyaitinzwe munhu waMwari paitawo tine vimbo anyora hanzi tatenda imbavha huru it seems as if ari popular tatenda you said you want to be added palive kuti utaure side rako kwira tione tatenda kwira tione tatenda sure ndatokangana kutaura something ariko aigara achinditi saka mba mako munei tora tv yako tonoti yakaita sei tumire picture mudining mako zvaka ina ndatoziva kuti munhu aitocalculator maitokombeiwa muri 3 kuti ndekupi kwakanaka kwaningaenda kunogara kwane zvakanaka ndekupi funga kuti anenge aitokombea kuti kunenge kune kabenefit because inini ndakabva ndazomuti orati iwe ukauya ukagara neni yes sisimeli age yandave ndakura chero but ndabva ndadzidza ladies dzidzai ina ndakumboti zvekutsvaga mbinga tese tingadziwane here mbinga allright ndikawana ari kuti ndakuchinja life yangu iwo wakabataka kungoti pastor vanzani pastor tatenda kungoti muri dusve pastor tatenda makangopusa so manga muri munhu akangwarara pastor tatenda makatonogara bho pane musikana because musikana is making money honestly in Joburg. Haite makeup vanhu nje musikana anoita makeup dzemacelebrities emuSouth Africa. South African celebs anoita kubhukiwa shori anofamba iwe munhu wakamboita accident nemota yako wakaotenga imwe ndakatenga dzimwe 2 imwe yacho ina driver iri pauber ndanda kuti totora iyoyo tatenda wombotanga neuber tatenda wakapusa zvinhu wangopuwa mota kuti pauber
uchidriver. Newe tate newe Blessing Desmond. Ndikatawa handisi kuda kushamisira, but I've seen kuti Mwari anokwanisa kuchinja life yemunhu. I don't want to stand here and akachinja yako uchigara muchitiya DP chiya uchigara Mwari DP munyame Mwari akusumudza. Mwari akandisumudza. I don't want to lie. Mwari anosumudza vanhu. Mwari ariko. So paakauya washanda kunamata hazvina kundishamisa. Ndikati pamwe ndawanawo wangu watanzi tisimuke tese akabatawo Uber because driver yanokeshwa ma30,000. Uber anoshanda Harare anoshanda anosanganisa both ne but I mean mari anobata because inopinda muaccount mangu anobata kuma30,000 pamwedzi. Saka ndaiti akana ari wangu akauyawo neipapo ndichimhanya unopoda vanhu tikasanganisa tinotoita live iri nani ka mechelete nyakana ukatogara naimire ndekuti makapusa naimi makamboona chikoropo chemurume chakapusa kudai chirushu chakapusa kudai so naimi ndiudzeiwo naiwe Desmond zvauri reshe romunhu chireshe asaizosiyandibiraunogara so uchidla uvete hako uchidneubha uchinda kunotakura vanhu uchidini zvakamusira zvisikana zvidotopuwa airtime neizvidikidiki ndozvawakatomusira zvitishorei pachedu zvedu ndichakutumirai dzimwe nyaya dzacho kuseri kana vanhu vacho vakazobvumawo kuti dzunzwe because vamwe vacho vanenge vanomutya kudai mbobata ngunza meno but ndakamudza kuti haapana ulumi handityisidzirwe natatendeni ndandibhoa zvotende vakapusa veduwe nai mavona nabhudhi vake vari serious here veduwe tipedu shore nawanendesandara nai naini veduwe vanzikana hakuna nabhudhi vake vari serious here vanondogona mubatawo zvakanaka vari kuSouth Africa uko guys zvingonochengeta navo vanogonochengeta navo as long as ari serious vanotochengeta kuita life dzavo mufunge. Money is not everything. Simelizera rangu ringa ramechida kutsvaga mbinga dziri kuramba kaubati kutsvakira hangu zvepadhari dzinokuti mbinga sana nadzo mbinga dziri kushungurudza musoro because mbinga ichibuda nenda zvino mwanitoziva kuti mukadzi uyu mwana kunoziva kuti akatotega tigarisani kwanza oldest chi makutira kuzama kore akaka kuti mutogere uyai navo nabhudhi wenitse interview uyai navo tiite interview vanabhudhi wenyapa tione kuti vapinda kune mutambiri wanoda kudrive uta ubhoko zvakaipa so inini wakatozonyatsondirwadza ndibaby mamava because musikana mari yaiti anotambira simeni payem last month yakatsvairwa yese neiwe nataseva ndobva atora nelaptop ndobva atiza ndokuzongota apa wasiwa futi une nhumbu naiwe tizitinga zvaune utsinye naiwe apa chatiza vaitambe chikomenda kukomedza chenchatiza vai tichangokuposta chero katiza vanhu changokuona chete chatongokuposta chete hatichomboredziwa kura ipapapa panitogara sisimeli unotochengetwa akuameseji kuinbox nemazvi ake akusa meseji kuinbox kwanzi nhasi ndiri pabasa pa9 shift kunai tatenda hashandi last week aitokumbira musikana mari yekuti amudzose kubva kuDubai ashandi shireni unenge waita lakiwe kuinbox kumira tione vauya kuinbox tatenda aitokumbira mari yekudzoka kubva kuDubai ene amotarisa cover picture rake muone kuti munhu ari kuDubai here akapfeka kashock spedzisa nesheteketen like life ini ndandagamutiranoshanda kupiko munhu anoshanda ngaise V11 ndekuti anoshanda kupi ko inga anga achiti ndikwidzei 1 inganga achimboti ndikwidzei 1 azoenda kubasa kupi anoshanda kupi tatenda ngauya kuratidzei kwaanoenda kubasa kwanoshanda haashandi chinhu kupiko aiwa ini ndandangoti zvangu vasikana ngwarirai zvangu yangu hayo ndakatozonawo tiri nani pane zvaakaitawo vamwe ari kuda kubva kuDubai kudzoka kuSA so hazvisi kunyatsobuda anitori nevasikana 2 vaikumbira mari yekudzoka iri ipapapa last week apa like maV1 vanoese ndinawo because pane vakazotanga kuuya vaona ndamuposta endai munotarisa tatenda marumaoko endai munotarisa papage pake pawall pake munoti akapfeka sheti yakaita sei muno ndiri kumuwanzira here
hanzi naQueen B kune mukadzi waakatsotsa futi kuseri kuna vakawanda haasitomboriye ega vakawandisa vanhu vakatsotswa naTatenda. I think inini vakauya kuseri it's about 4 vachitaurawo nyaya dzakasiyana-siyana but akanyanyondirwadza angu ndokubirwa laptop nepay yese. Otherwise vakawanda zvekuti ende not only kuvakadzi chete kwai kune chechi yakaenda kuCapton Park inonzi yavamhuru vakasiya aba iPhone muchechi momomo kuCampton Park kanzi aenda kuchechi kunonzi kwaamhuru kuCampton Park vanokuziva akasiya aba iPhone ikoko. Sisimeli vambomuposta vari kuti ngaaposte avambomuposta. Ndadonedza guys apa saka Shorein pane munhu ari kuuya kuseri kuku pana bhuti vari kuno kuUK vadoda zvavo ava vatoda zvavo ava bhuti ava vane 48 hatinozotaura kuseri totaura kuseri ayo vari kusamusibhita ava ndomburawo vadirect manga muripo here patanga live vasikana Lorraine Shorein asenda message kumessenger kwanzi ndiri pabasa ndoda kuti ndinozodawo live kutaura on side of my story side live ipi stiri pa live right now ngauya ngotaura kamara hanzi ndiri pabasa atanga izwa hanzi nhasi ndiri pabasa night shift mangwana zvoita here ndotaurawo ma side of the story nekuti she is saying lies iye ndiye aitoda kuti ndigare kumba kwake ndichitomuti I am a man you plus I am a pastor vanhu vanozoti chii atoti I have an extra room ndobhadhara here ndichitomuti no don't pay this woman takadana nazve pafoni and we have never met plus iye ainditi akauya kuno tonotora mota nechikwereti then yobhadharwa 20k at first then tozobhadhara 4k every month but ndakaramba cause aiti inini I should pay the deposit iri muzita rake mota yacho 600 rand we agreed kuti ndomupa ndauya then patakarambana ndakamuti pandinouya ndokupa mari yako but anga akuti mari yangu ndikuida now so I want to say my side of the story tiri palive ingouya zvotauri ndauye palive apa inga ndiye atanga kupinda mucomment section akati ndoda kukwidzwa one inga ndiye atanga kupinda mucomment section andoda kukwidzwa one ngauye pano rauya kuseri kupi ngauye inga ndiye atanga kupinda panapa ouyo nemaview 11 ake uyai henyanzadzi uyai pastor uyai mutaure side of the story uyai sangano rinotofa mukasataura side of the story renyu sangano rinofa uyai mutaure side of the story uyai mutaure side of the story anoshanda kupiko iye Tatenda ngatipoka V100 kuti anoshanda vari kunhingiriki zveDubai anoshanda kupi anoenda kubasa kupi Tatenda haashandui ngauye neletter of employment tionoti anoshanda kupi haashandui basa rake ndiro rire paFacebook rekutsvaga mabhebhiri ndo rake charo achitsotsa vanhu mari ndo rake aiwa Jackie Kenzi munhu anga ari pano all along ukaenda kupost kwanga achitonyora achiti ndikwidzei palive iyoyo ndoda kutaura all of a sudden pazokukwira uya kuti ndave kubasa kupa abva kunyora manje hapana kana 5-10 minutes apa achiti ndikwidzei anga asati apinda basa aona vanhu vamwe vauya vachitaura kuti vanoziva nyaya dzake ini vari kutouyawo nhasi handivaziva vakauya ndamuposta ende kunana Paul Shamarod kwandakamuposta handaumbobvisa maposta acho endai munoona ariko kune vamwe vakatonyora mucomment section kuti munhu akatombotibira hunhu hwake ndogoita bhita pana Tatenda ndoita bhita yei zvangu iri ngauye nemavhiwano ake ndichimukumbira uzogara sisimeli nekukura kwandaita kundochikumbira munhu andikuchengete unengone nyaya iyo Queen B unomuziva here munhu mataura kwari kuita Queen B vanhu buda udzoke Queen B buda udzoke imboisai Queen B indikatozotanga kutaura dzimwe dzakabva kuZimbabwe uko kune mabhururu ake ekuZimbabwe Tatenda akadzingwa kumba kwaigara akagara mustreet vanomuziva can witness kuti Tatenda angari street kid kuZimbabwe iye akatombozvinyora asati adhilita iyi baba vake vakamudzinga pamba nenyaya yekuba iye Tatenda akatoba mombe yosaka ibereka kumusana hanzi akaba 3 akatengesa mombe akabereka mombe akaba mombe akatiza naye akaisa kumusana akaibereka but what I know is akadzingwa aiwa kumba kwava akadzingwa anyone anomuziva panapa iye akazoposta ati hanzi ndakadaidzwa naMwari unogara mugomo vanhu vanyatsoziva full story handi angafana zvombodaidzwa naMwari unogara mugomo handi aigara mugomo because Mwari angandidedza kuti ndigare mugomo
yadzingwa nekumba hanzi ndopakaita calling yangu ipapo wakabereka muzi burumanu wakabereka burumanu musana kwamanyana zvobaba usadaro tatene uya ikanditatenda baba imaya uya kanditatenda tiketi rekubhora ndotenga tiketi rekubhora ndotenga aiwa taitenda unondistekesa zvangu aiwa indakanyatsodzodze kuba akabira step mother vaigara nawo iye aintoitaura ega nyaya hanzi ndakavabira mari yekunohodha makuseni mufundisi munoitei vapindura mufundisi aiwa kumbavha hawo vagara uno pamusha pavo rinenge ritori shavi riri pana tatenda kwanzi regai iri whatsapp call orit regai titi regai nditore nhamba dzacho aiwa ngauye ka munhu anga achida kukwira pa ndaipa nhamba dzacho regai tipeta tuna nhamba dzacho natimufonere kwai tifone unenge pakufamba pakutiza nemombe apano pandipedza kubereka hachadi kuye iye zvaakatoenzana nemombe yacho vedu kwakaibereka seiko munhu akatoenzana nemombe yachona kwanzi kwakakumbira regero will you take him back no ndipe nhamba ndaamira nhamba aiwa ndokupai nhamba dzake dzekudubai kana asina kuti ndidzo here dzanenge kana dzane dzimwe nhamba queen b akuramba chikudzokorodza kuti kwanzi akaba mombe akatiza nayo ari kuramba chingonyora kuti bhito akabereka mombe musana akatiza nayo anyway zvakaoma ndaseka aiwa indangoti hangu akazoya kumainbox evamwe mongozva nemuchidhira nemunhu akaita sei because senda nhamba shore ntoni timufonere senda nhamba ndokwanisa kuitarisa ndiri palive kudaiwa ungodzokera back uinde koutori naise nhamba yese roy uise kuwhatsapp ndarega ndiise kuwhatsapp okay yabva yauya abvaisa plus yatiza ish plus 97 something against kwaisa kwacho atenda adasimadinakidzi idzi hadzisi kutogaya zvadzo ndiyose munhamba here yawakandai koshereni watiza ndiyo makadiko munhu wamwari tiripo simene makadii tiripo ndoti pastor niko Desmond here kana kuti tatenda ndonzi tatenda Desmond okay alright mufundisi kadii muri kudai mukunzi muri kufamba muchitsotsa bhinzi zvose nemari aiwa zvirizo mire ndizotsanangura nyaya yangu muinzwisise alright hazvisirizo zvakataura okay zvakaitika munhu ndakamona musing group WhatsApp ndobva ndatanga kutaura ndandatokuno kudubai handiti ndokubva tawirirana handiti ndatati okay tabudanana handiti then ndandamudzo about my life zvaitika ukupinyi wangu handiti so baby mama wangu handiti vaida kutenga mapamba akachipa handiti so nguva yacho ndaisina mari since ndaidana nauna ndangomuudza kuti no tingoshiyo naye noti kundaida mari but tingoshiyo kuti akanovanhu uri abroad vari funga kuti wavadachi uri kuda nguva dzese une mari kati ano saka aizi handina mari chichisa da baby mama wangu arikudaidzwa kudai iye ndovati aorit zvinoita here kuti ndiwape sinzi mwana wangu tikudanana kana wadzoka unozondipa handiti kati no it's fine ndozokupa then another day unosangana kusouth africa ndovati nomufundisi atira magetsi
but izvo andamagedza muno kana mari shoma and then ndobva ndataura kana ura tinoona ndokupa mumbechi 100 rand handiti ndozvaitika se ndichikupa handitiwirirana takaagriya hakuna munhu akatsotsa mukosi taiwirira tikadanana tadanana manje munoziva kuti pafacebook apa nditi ndinogona kuona picture handiti ndobva ndakomenta kuti ungokomentawo zvakanaka engagement yatengeikoitawo handiti you are beautiful, you are what, and it. So, sisi ndova atora mascreenshot, vaitora mascreenshot kuTikTok zvekare, and it ndova macomments andaisa vanhu vaita se vachidaro, and it. Ndova ndikuita se ndiri kufleet, and it ndova ndiri kufleet, and it. Now sisava tichitaura kuti status yako yakamira sei. And it's sometimes I'm negative, sometimes I'm positive. And it's number one. Number two, then satanist. So inini vaida kundicontrola and mona zvese zvakazopinda kuti vaida kundicontrola anoti azvikwanise because hondo dzacho pamwe togonozokupurira iye anotoziva pangatadana naye ndakarowera muromo handiti akatondiseka hanzoni mamhepa angu aita se unozoagonera handiti sadaro handiti handiti ungarini ndafanira kunge ndakadzokodhara pane zvinongoitika kubasa handiti zvikati no ngatiite zveuber kuno handiti inini inoda chi 20,000 and it's and it's so rumiriko and it number one fundis and this number two kuti rimurume kuti nduye kwakwe azviyatsomira zvakadaro kandi anondoona zvaindihista anditi now zvese taita tichimbirirana anditi patakarambana ndobva kwatangaiva mari yese I want my money uri kufleta ndikatomuaploid asi kufleta wacomments engagement anditi anzi auri kufleta utase pekuti anga akatomboti kufleta pafacebook akatomboposta zvimwe pafacebook ndikazorisidzana naye tikawirirana futi tikadzokerana. Now the problem comes now kuti Facebook account yangu anditi ita zvakadai control zvekuti kuTikTok aindiudza zvokuti titonetsane yekuti aiwa hakuna kundiudzira ndinofunga usanditonga munhu eche anditi asingafunge ndodega ndikanetsana naye usafunge saini after zvese after ndaona zvese izvo azoti no relationship yaiti ngaipere because hatisi kuita se handikuona tichikuwirirana because initore nenharo une nharo saka hakuna kwatinosvika anditi fine relationship yapera mari yangu ndipe tikati imaandakakudzoka kana ndauya ikoko ndichakupa kana ndikakupa handiti ndopa patakaita nyaya akuenda kugrupu rechechi vanotaura kugrupu rechechi Facebook avaisa achingofona every time. After adaro ndobva azondipa screenshot rekuti ndatumirwa mari nemumwe munhu kuti ndise ndikuregerere ndasiyana newe. No, it's fine. Even WhatsApp kwangu kutuma pa screenshot emanadamba andakabloka so far anaita 9 achinituka uri mushuru urite achiri insult inanana zuwa 1 randakam insult ndakupedza ndakuti ndakubloka achitodza vanhu ozondibvunza kuti chii chiri kuitika aku ndakamusikama and then ne nyaya
yelaptop yakataura kuti ndakabira baby mama wangu baby mama wangu ndakabira vakatengesa vega vakati no mari iyi ndaida kuenda kuZimbabwe at that time kuti ndizoenda kuAngola. And all right, laptop ndakuitengesa handiti tokupai mari but laptop yangu muzonditengera ndoida handiti baby mama ndova vatsvaga munhu wekubasa kwavo amukatavabvunza basa kwavo ndobva atoya kumba ndobva tamupa mari ndobva vavaverengerwa mari ndokubva vandipa handiti ndandine nekakadhi remukuru kataishandisa tese handiti salary yavo ndobva yapinda but no mari yangu ndichingowedzera mari yotoziva kuti zvinoitika handiti ndakatora I think pas quarter ndakatora imwe ndikatoiseri mumaccount handiti ndozvandakaita but ndakazoshandiswa ndakunzwa kuti vari kuti ndakaba laptop nesava achindiudza kuti kunenge kuti ndakaba laptop ndakaba tuma foni ndakaba 6000 achitoti kuti hanzi ndakamuskama ina ndakumuskama because takaita zvine tichiwirirana then ndobva tazorambani agreement yatatawirirana kuti mari yako iyo kana ndauya ndokupa kwanzi aiwa ndakupeda izvezvi handingachete zvaunoda ndo zvakaitika zvekuti ndaimumanikidza kuti ndiye kuva ndifosa that's a lie bekutanga takatowirirana chitei ndinouya handiti chitowira kuti no you are my sister, you are my brother chitowirana angorambana bekutanga kuti no you are my sister, my brother I can come to your house anytime chitowirana handiti then ndikazokadzokirana ndikazomuti no hazvichiite kuti ndozogara newe number 1 ndiri mufundisi number 1 number 2 ndiri murume movie inewo hazviita hazvina basa ninge akatipa maexample akuti ninge akaita muvhoni but no I cannot move on but chandokwanisa kuita ndokwanisa kuti kuuya ndichikuvhistira ndichidzokera kuya ndichivhisa ndichidzokera anomaona saka zvozvoa ndakamuskama mari ndiri mahure ndiri kutsotsa vanhu beans handina munhu andikatsotsa beans macomments andakangoisa andakaunza kuti uri kufleta pafacebook ile mukaposta a few people ndo vanondiziva because handisi munhu wesocial media zvekudaro kunoko ndokutonga social media just because nguva dzakawanda handina zvekuita saka ndineko pasocial media ndichikokomenta but half past 9 it's 1:15. Okay, all right. Great. So ndozvakaitika handina munhu wandakatsotsa beans handakumuskama handiboti tikatoita mari tiwirirana iye anonokubvunza chitowirirana chitika kana ndikadzoka mari yako ndokupa and still I stand on that kuti ndichingotsika muZimbabwe mari yake ndomusendera yake ndinaye akaunti namba yake akandipa ndikati no ndichingotsika muZimbabwe I'll give you back your money. So that's my story. Sisimele ndoda kutaura something tatenda asati adona mufundisi asati vadona. Do you know kuti maconman ane language anditi ambotanga achiti ndaka offer ndiko ndakamberenga kumwe akanyora kuti I was offering. Now because I'm here it's a different story. Ndakukupai number dza baby mama. I've sent someone akatotaura naye already the same story. I recorded it even a voice recording but auti mutaure naye tatenda that's not how he spoke to the baby mama. Akatotiza baby mama ndokutozonzwa kunzi ari kuDubai and iye akandudza kuti hanzi musikana uyu akandinyepera makore. This girl has my chat akena tatenda ari kuDubai. Tatenda said he did not know kuti mukadzi uyu ane nhumbu but this girl showed me chats. Tatenda achimubvunza kuti nhumbu yakura sei imbotumira dumbu tione. Sisimeli, I'm a woman, I will stand for women. Mukadzi uyu haimbonyepa akandichemera salary yake it's 6,000 rand. Tatenda akatora that whole 6,000 rand ana kana mbobusira kana send mari rent yanga iri ipapo. I'm not talking to you Tatenda. Mari rent yake I'm not talking to you. Mari rent yake yanga iri ipapo. What would she benefit from lying to you because manapwe rakatanga pekwa mwana wako iwa usati wambatenga ndindakatanga kuatenga. What would she benefit from lying about you? What would
she benefit from lying? And you are a pastor, a man of God, what are you teaching other men? Because they should have said, "Imimi my pastor and ndinofanira kudzidzisa vamwe varume kuti it's an iniquity before God if you cannot take care of a child that you ndaikuudza kuti yes I can afford to look after my kids, but do you know the pain yekuchengeta mwana baba vake vari mupenyu uchiziva kuti variko busy yako paFacebook munhu wapastor. What are you teaching people? Pain. I talked to you. You Tatenda shared with me with your own dad rejected you. You said you know the pain, but here you are, another woman is crying because of you. Wakasiya wanomubatanidzisa kuchechi uko ukaita covenant naye. Do you know before God you are married? With that woman before God you are married. What are you teaching? Because no, your parents know you. I did my thorough investigation. Right. And I knew that she was pregnant because Baba told me my period that was there. But what did you say to me? I'm gonna throw your charts here. I'm gonna throw your charts here. So I knew and it's to the moon animal. Nyaya takanetsana ababy mama never for. I did it. Never for kuti she liked to give me a age. And then nyaya she lied to you about the age, Shireen. No, mama, she was 47 years. Okay. But Mama is 47 years. 39 years. Okay. Baby, Mama is 47. And then I'm 39 years. And that was older and later. After that, I'm 2 times. And it no now we need my 8 years. Yeah, and once I talk about the cat in Jimmy. Chine cat, Wangava Nayo, Indi Nayo. And she knew I was supposed to go to Zimbabwe, but Babango you got to phone a repo. And it now when you are with Tawura, baby mama. Last month, the Ragotatora now, now every day. Couldn't take a weird shot. How can you move forward? Church at that now with a covenant. I go into I go no jam for the body with the now. And then after service, you are going to say them from this. Vatican sailor. Atina buttons of Buta number that at and in other by stories and she knows even Papa of Angola, right on in Angola, Fonda of Angola, the was the government of South Africa and of Zimbabwe and of Angola. Through Angola, they tell now. And it's she couldn't because I would watch it now in Dubai. And she knows that I'm in Dubai. The Gatora now would know Panchazoga and the church the Panchas, yes, between the city and one to types and as a canal. So in terms of Shani Siga, we are the story of my message. Put the Mama was what you are so much. Shani is what you want to do that. Look at an Iowa. Was who charges with Yashin, don't you? They tell now. You know what? I talk to your baby mama every day. Ndinotaura nako ukatombomutsi hanzi he Tatenda. Can I say something? Wakunyepera vanhu. Sisimeni nitakupa number dza baby mama mozvinzwira make. Because you forget this woman I talk to every day. I'm the one who's wakanga wamuta hanzi he mwana wa awa Shireen. He mwana awa Shireen. Anyway, hold on. I want to talk about you Satanist yawaunza up. You are Tatenda. Satanist, but Pastor Matishore ni Satanist. I know you worship Ragupi. Ndi pastor mufundisi uyu ari kuya achinditi ndiri musatanist uyaichinzwa mufundisi
akanditsakanisa aiinitiata pafacebook akawandisa akati kwamagaya akati akatogweta namagaya akachanaisa namagaya vakainitiata vakawanda ministries ndozvaakataura kuti ine ngadai tatenda uya nemavhi11 ako patinobva tangokubata kuti uri mufundisi wefake. If you were a real man of God, no, we are nema V11 and number imbomira ndipedze kutaura tatenda. If you are a true man of God, imbomira ndimbokupa chance yekutaura ndambokupa chance yekutaura. Iwewe kana uri mufundisi, alright, let's say you are a true pastor, not mbavha yauri inoenda unobama church unobama phone kuchurch. Let's say you are a true pastor, let's say uri mufundisi wechokwadi kwete zvako zvobira unobvisa dai ungari mufundisi wechokwadi. If a person aiwa oti excuse me tatenda, we are ne V11, I dumped your ass because you are broke, and then number 2 ndakakurambira nyaya yechihure because vasikana vawainyenga uchikumbira mari. They also came after I posted you for the first time. Even vamwe vanga vari mawani mucomment section. Iwewe unoshanda kupita tenda une pekugara here. Unei munhu akashaya mari yekunorapwa achirwara. You had to wait for 2 weeks kuti someone akutumire mari yekurwara yekunorapwa kunotengerwa mapainkiller. Kunotengerwa mapainkiller. Wakaba mafoni kuKempton Park iwo. Kwamufundisi muruko. Iwo umbavha hwako unotangira panapa. Ndirakuya ndichiposta handisi kukunzwa. Aiwa umbavha hwako unotanga nhasi. Mbiri yako yekubanda kainzwa shamwari. Ndosaka wari ndichitumira. Mira mtu ambotaura tatende. Taura tatende. Mubvunze kuti andakumuudza kuti level yako neyangu yakasione mari ina handina mari. Hazviite zvakanaka. Wakazozvitaura after I had exposed you. That you said after I had exposed you. Sismeli. Kana pane vanhu vanofollowa platform yangu after I had exposed him and ndatonzwa nyaya. I even asked him about the women who were making allegations about him because ndakaona kuti vari kunyepa here. I was asking him ndopa akatanga kuti no noza munhu anenge ari guilty anotanga kuti twashasha nini because certain ladies started coming. So I wanted to know kuti vanhu vari kutaura chokwadi or not until his own brother came, until his friends from Zimbabwe pakatozoya vanhu vakawanda kuseruko vakatosangandudza nyaya dzatatenda dzakatowandisa. Why is he not talking to the pastors vakanga nawo Kempton Park kwaakanoba ma-iPhone? So ndopanakatozoona kuti munhu imbavha zveshuwa. Ende ndosaka waigara kuti posta kumba kwako kunei chichichi ende iwewe neufundisi wako tatenda. Can I just ask you? They are very big allegations. Do you have kana ari mufundisi akadi kuzvinamatira? Which pastor have you ever gone about saying that? Tatenda hana chechi. Because these are very serious allegations. Ende kana ari pastor chaye, why doesn't he pray? Kana ari mufundisi aita basa rekuposta doroko. Ngati uri mufundisi anoita basa rekukoirira vanhu paFacebook and you say you are a pastor, ndokuzobvisa nekuti ndadaro zvikanzoda kundicontrol. How many people that you used to go to church with vakati vakasuduruka kwauri? I even sent you their messages. Aiwa ndambokupa mukana wekutaura. You how many people vawaiti mafundisa unozivana nawo and I sent them messages. I sent the messages kuti uyu tatenda vakati takasuduruka pari because takaona kuti he's a fake. Nenyaya dzako dzekubata tenda ndirakuti kana tapedza live ndakuposta zvese. Titaura ndikuti mufundisi wacho pari kuti ndakapa iPhone 2 handiti atenge kana live achinofanira kuita kusema mangwana anditi otaka mufundisi wacho owaudza kuKempton because inini I have never been in Kempton. Ndaigara kuPretoria. Waigara kuOliven wakasiya wapura futi kwaibhadharwa rent nemusikana wakasiya wavhiringidza. Ngashindiudza kuOliven kwakatorwa naMichael ako. Michael akakutora nemangwendera ako kuOliven uko. Nyaya dzako kuti dzekuOliven dziripo. iPhone wakaba kuKempton Park. Yes. I will do that. Aiwa nyaya dzako dzakawanda. Handina kumbo. These are very
guilty allegations ekuti ndakabamba aiwa kuba uri mbavha zvako umbavha achimborambe kuba uri mbavha eno wakuti Michael akakupa mari usina kumutsotsa akuti hanzi Michael akabvisega mari tipei ma11 ndokusenderai ma-screenshot saka usatanisi unooneka pa-screenshot ma-screenshot handokusendera isimeni musambo haandisendera iya mavhine hanzi naFrancisca Demberere mukomana uyu haadi kushanda tatenda even vakana vakagara nevo vanotaura kuti hanzi anga asingaendi kubasa hanzi airamba kushanda aiwa tatenda mbiri yako tinokuda ati ndakagara naye hanzi ndisabharidzire zvousatanism imimi kana mune mufundisi wamunonyatsoziva anotya Mwari angauye here achiti munhu uyu anga ari muroyi kana kuti munhu anga ari tii funza ndinokufunda chimwe kuti iye handiti chaari kuti ndakamutorera chii iye shorei inini tatenda waungosipwa here patanga live inini what I was saying panyaya yemari tatenda I saw you doing a live mascot uchinditi hanzi in fact I was called by somebody uchiramba kuti hauna undikumbira mari ndikati unogoramba kuti hauna undikumbira mari saka inini ndinopenga here ndingangoburitsa mari ndongoexpecta kuti chadzoswa ndogoziva nhamba dzekutumira mari iyoyo ndogwe that's why I used my bank account because ndaida kuchengeta evidence for a day like this I have seen how people are saka inini ndopanada kuziva kuti inini am I out of my mind ndakazoziva sekuti mari yachaidiwa vanhu kasitereki nailetu ndiri kudiwa nevanhu naisitereki saka inini ndinopenga here from Norway kungomuka ndonotumira munhu mari asina kukumbira ndopandauinga ipapo ene ndikati mari iyoyo handina kukupa because I was giving it to you nyaya yandakakupa is because you proved it mira tatenda ndipedze wabvunza ndiri kurwei mira ndipedze wabvunza ndiri kurwei ndikati mari iyoyo ndakaibvisa akapiwa mari wani vamwe vanhu saka mari achakapiwa mari vanhu akandipa mari haasi tatenda vanhu vanoziva tatenda history yake vakati munhu tomuziva udedengu aiwa inini ndamunzwa achiita live yandadedzwa achiti hanzi hanyana undikumbira mari achiramba kuti anambobvira ndikumbira mari and that is where I said saka inini ndinopenga ndinopa munhu asina undikumbira mari ndikoziva kuti iri kufanira kuenda kupi iri kunoitei munhu anonzi Maita unomuziva munhu anonzi Maita unomuziva ufone kuya kubreka chanzi munhu anonzi Maita unomuziva Maita unovaziva here anogara kutori kupretoria Maita Starawo utatsvaga Starawo pamakomenti mira ndikariwana zita ndokuudza ndada kudzokera pabasa mangwana muchekere tiri live then pana pama11 chatumirwa 11 aliyotumirwa ake aiwa tipei tione tipei ma11 ache tione shorena chatipa wake ndichakuitira achatipa wake apa shorena anga chidangoti muzive kuti munhu iscam anokutsotsa uyu bhinzi nemari ndo zvanga chiti iye awareness campaign chete and I wanted to clarify Sisimeni ndati ndobanditi Tatenda, you were not going to give me my money. You were not going to give me my money. Tatenda unambodana na tsitsi here. Tsitsi ano tsitsi rinoona.
Tatenda ashando yameno basa kwaruda. Pretoria. Ngakupei letter of employment. Kusiyabusa kuna siyabusa Pretoria. No, ndaigara muolivina ndamboenda kwetseko. Ndaigara muolivina ndambobuda muolivi. Alright. Aiwa pakanaka. Ndandiri kuti izvozvi muri kunzwa baby mama vari kunzi hanzi ndivo vakauya vega nemari yavo vakanotengesa vega laptop. You understand how scammers talk. Antanga kudza kuti handina kukukumbira ndiwo wakamhanya-manya. I heard this lady story. Now, and Tatenda akatiza akadisappear from this woman. Ndo zvakazongondidzora moyo. And after the other people that came through, ndikangona kuti munhu even till today, he has not sent a 1 rand for this lady. I and brother Tatenda ndisu takatozotumira mari yemanapweni this week. Tatenda, do you know that you Tatenda? Aiwa, because ndakatozofila bed kuti mari iyi kai aina kupiwa. But I'm just saying kuti this is another woman who's just a victim. Tatenda, you are just oppressing this woman. Inini wakatoona kuti hako kuti nini I'm just another character. But you are oppressing this woman. Indiri kuti iwe unozviti uri mufundisi. Lead by example. Imbonyarara. Ndati iwe uri mufundisi. Tinakuona ufundisi kwauri. Aiwa, iwe uri mufundisi. Kana iwe usingachengete mwana wako uri mufundisi. Saka vana baby daddy vedu vanozodzidzei. Who will they learn from? You are talking about me being a satanist and did it. You know what in satanist? Let's talk about a pastor who doesn't look after his child. Can we bring that on the table? Satanist, it's fine. I'm allowed to be wicked. Dream satanist and did it. Tell me about it. Tell me about it. You are mfundisi dream satanist. So tell me mfundisi anotakutsvagwa paFacebook nenyaya dzemari. Tell me about it. Ndiwe mfundisi ka? You are the one who came here telling people dream satanist. Good. Tell us you were mfundisi asingachengete mwana. Saka utatinda kwangotiza nyaya yekuti yori nakataura kuti Mungu anzine kubuda positives, Mungu anobuda negative. Ndozvoko zvawangotiza iwe Tatenda hapana zvimwe. Sismeli, Tatenda ndakamudza kuti HIV 100 chinotestwa tese. Ndakamudza kuti handimbofa ndakakudza. Zvakunzi bully. Ndakamudza handimbofa ndakakudza status yangu sipo. Let's go together. That's what I say to him. Ndosaka ndisina kumbomudza. Zvese zvarotaura is just hearsay. Ndakatoenda ndikanotesta ndikamutumira receipt. Alright, we are nema results angu apa. Since you know them, bring them here. Since you know them, ndakakutumira receipt ndakakuti we attended test. Since you know them, bring them here. Since you know them, bring them here. Until 11, bring them here. Bring them here. Exactly. And anyway, you are drawn by immorality. Let's talk about the flirting. Ndakaposta kwa ushamwari Sismeli. Ndapedza ndakakanda panapa. Sorry. Musanyeperwe Sismeli. This one is not a pastor. We are still pastor. Guys, mukariwa page rinonzi Auxilia Mtondwe ku TikTok. Tatenda aituka vanhu vauga vaitsiura Auxilia. Tatenda ndikatozomuti naiwe uri man of God anenge achituka vanhu vauga yakadaro. Go and look for Apostle Desmond on TikTok. And my V11 now I'm gonna post them here after this live. Shine it Tatenda. Ndikazoti uri mfundisi wekupi anotaura vauga iwe. Uri mfundisi anotaura vauga. Pane vanhu vakatsiura Auxilia tunoita basa rekukwera. Tatenda aivatuka vauga nsandambonzwa iye mfundisi wenyu. Ndikati uri mfundisi akati asi anotuka vanhu vauga. Ndopatakatanga kunetsana. Tell me, Pastor. Why should you?
You from what? This one is not a pastor. Hapana healing. Sismeli, I dodged a bullet here. Ndakatozoti, you know what? Mwari makaita basa. Wow, tatenda unonyepa iwe. Tatenda ndingatonyarangu but tatenda if you push me ndotumira sindi rako pafacebook ndotumira here ndati vanhu varare vatonhorerwa ndotumira sindi rako here pafacebook if you wanna push me that far I won't go that far. I won't go that far. But since you are so holy, should I go there? You're calling me big. Ndiyada kupindira mumwe munaisa mubvunzo ndakanga notwanzi. You are a fake pastor. And I've said that. Maona utana kuramba utakatumira ka. Ayo guys, mazona utana kuramba ka. Maona utana kuramba ka. Andingambozi tomatumira na manustan. Zvimanuzere ayi wazvona ndatumira zvito zvizve. Ndinotumira nudu. Ayi ndingambotumira. Angakana nawo ngakati. Sismeli. Kuti ndaitoshamusika. Sismeli. Ndaitoshamusika. Ndopa ndakazoti iwo umbori pastor akaita seiko. Because mapastor andoziva ka. They don't work like this. But I condemned it. Atenda mari wangu watiza nayo shamani. Mari wanga watiza nayo. Mari yako ndo wangu usingadondipa. No. Mari wangu watiza nayo. Kana wakatadza upaya baby mama mari yako yangu wangu wachandipa rini. No, mari wangu watiza nayo zvako. Inini mari yangu ndakakudza kuti utizi nayo. Mari wangu watiza nayo. Ayo mari anga atiza nayo. Mari ndisina kuya pa Facebook mari yangu ndisingambiwana. No, ndikatrasta tsotsi rakabira vanhu. Ndikatembe tsotsi. Ko vamwe unovapa mari dzavo sei one. Aiwa, inini mari yangu ndisina pa Facebook ndisingaiwani. Ndofunga zvandoona hangu ini zvandikufunga panyaya. Ini ndoona sokuti sezvo mazosvika pamudzi wenyaya pamongo wenyaya kuti dzini rafunaro. Aiwa guys, aiwa ndachitamba mfundisa vanambotumira sini. Aiwa I didn't do that. Aiwa mfundisa vanaotumira sini avo. Aiwa handinganyepa. Ati vachako vana uwani. Akana vanhu angu ngaatumira. Ndatumira. Mfunzo ana kublogere ku TikTok andisendela imidwa una kublogere kuti utame tatenda auna kana face yangu on anything. Ndaitokutumira zvinhu zvepa internet uyaukane ndoba ndakuburitsira kwazviri. And ina handina kukusa udaro tatenda. Takuti uende papage rangu reInstagram rekubasa ne. Aiwa ena papage rangu reInstagram rekubasa unotsvaga pane waxing combos wobva kuti picture iyoyo haipo here. Unofunga ndakapusa here nini? Aiwa on that one ndaito my guy. Aiwa shama dai wakaita video call. Tatenda, you know what? Sismeli. Ayo, iro kairo rangu nepa kai. Ayo, Sismeli. Picture here iri pa internet. Munhu wese akaenda pakanzi waxing. Go and Google waxing. That picture is there. Tatenda rikande pa Facebook inopinda. Tatenda rikande takunyatsokuradza kuti ripo pa internet. That picture ripo pa internet. You handina kusodaro tatenda. Pa Facebook mfundisi takapapinda musati mapapo. Ipapo ako wakavharika. Aiwa, irora picture rawo tatenda. Enda unogoogle uti waxing. Enda unogoogle beginning waxing. Mfundisi amuiti mungati maningirira mafuwa unudhumutadza umwe. Aiwa, Sismeli. Picture iro rarutare. Anyone ane Google ngaenda anoti beginning waxing. Anoona. Let's say ranga rirako chairo. Ai Sismeli pa Facebook takapauya rini. Inyaya dzevanhu vangaridza taona.
aiwa let's say irangariro rako zvesho wabhilivha pamunhu wako vakutaridza third party vakomana ndopane nyaya ndosaka ndisingatoiti sisipeli pafacebook takapauya rinapo iwe unogona kutaura ichi chima china rumwe munhu anenge adanana navo apa votaridza shamwari yavo ngaachizvinzwire manje kuti munhu uyu akaita sei pafacebook takapauya kudharapa iye ngaachizvinzwire manje munhu anenge achazoenda una mufundisi iro ukatogugula kuti bikini waxing tatenda riripo hanzi ndakaromba kana wakunzwa akaromba waita mari kwaimi mufundisi muno maikumbira dzini sei munhu wamwari munonamata muda kupinda muchiveri hanti munokunamatira nyama yenyu mufundisi mungabva makumbira dzini here sizimeli atombotanga chikoti ndandatofunga kutora kuzorarona because mazuva acho ndandakatoheduka mama aheduka ene ndakakuudza kuti hauna mate saka uri kutsamwei handiti ndobva ndachinja ndikatomuti ndachinja mafollowers akandiredusa kana mukanobvunza zvinoita ndikatodhilita akanditsanyira sentence senaiti ndikatochinjawo avo vari kuti buleti vari kuti vanzikana yakaromba imi wedu wemunhu so sisimeli vanhu vakakuti wakarombaka it means ndaita mari zveshuwa ukaona kunzi warombaka waita mari zveshuwa I like that ukaona usati wanzi wakaromba usati waita mari kana waita mari unonzi wakaromba kana usati wakunzi wakaromba usati waita bheki asati akaita mari inoshandisa shore nekuti ngataromba ake haiwa kana zvokuromba mazowanzawo vasikana musadaro shore ari kungorera munhu angoropafadzwa zvokuti from life yake aive nepaave pave nedifference asi zvokuzoti kuromba asati ave nemari inoshamisa kuti ngatitororeni wakaromba hayo vasikanasakuromba kwacho ndingagorombera kungotenga idzomuta nhatu zvinandiregezve kana akaromba tiamona kugara mumamanchoni chaimuchaima achidini achifamba nemakoshika yeni toziva kuti wachiromba kwete mota dzake dzaanofamba aiwa anofamba nenormal cars shorei mapole ewaya ndoanenge anoromberwa ewaya nemahundai tokambremwa hello hello azadzi ndokutaura handiti soti nachinzwa ndinewo andakakanganisa andakamukanganisira shore nandirambe ndokumba andiregererewo ndine pandakakanganisawo andoti kuti 1 2 3 ari ndokundoregerera akandinamasira akanditsanyira ndikachinjawo zvandaitambofunda so ndirangu apuzaizo pane mari zvandakamuita zvinokuita zvakanaka kana ndakataura zvakaipa ngandiregererewo I apologize iwo chere newo kumbira uregerero kune mukomana volume makundinzwa tatenda you have spoken like a leader and you have spoken like a man because panapa takawanda vakadzi now that you've apologized and acknowledged hatisina need yekuramba tienderera mberi I also apologize kana pane zvandakakukanganisa none of us has been perfect I also apologize now this is what a man does a man leads because still vakadzi totaura kusvika mangwana hatineti but now that you've apologized I think hapasina need yekuramba tichadhigana into month zvapera zvapera dzini rekura munaro pamwe ndirakewo iwe chorei kana unazvowo dzile chawo ndizvositamerichadzitozese kuno hapasina bheri handichichoreini uchi kuda kutandoti no it's fine handiti pana akatongobhadharawo ndoenda kuita tsotsi it's fine zvakwari chirega kuramba muchinyorana muchiposana muchidini muchiita zvamuri kuita zvapera iwe chirega kuramba uchitaurawo nezvavo loshoreni zvatatendawo chero kamuona achiitei usasiyana nazvo chero kamuona chikomenda tikudini siyana nazvo hanei newe hachisinei newe pane munhu ari kundifonera mira chinzwe munhu ari kufonawo tatenda ndidambo kudonhedza chikufona ndiani chero mabhebhi mama ake usachataura nawo lorei shorei havanei newe usachataura nawo zvachose siyana navo
uyo anonzi bullet anenge anotokuziva zvokutodaro munhu ari padhuze ighost zvaro but anotokuziva zvokutodaro ighost riri padhuze newe shorei bullet ramaimunya.com iro bullet ramaimunya ighost riri padhuze newe somebody close to you ari padhuze anguravhira kunyora zvaari kunyora itsinza anotokunyatsa kuziva munhu ari padhuze newe ndichazoverenga kana ndapedza aritika arikutofake nekusenga but anonyatsotokuziva because abvira achingototaura nezvako chaiko kuti ime ndinogara atoramba atomboti ndikakwira pano ndikudza kundibata saka munhu ari padhuze newe voice anyora but it seems like hapana chakaipa chaataurake zvatopera bullet zvatopera vatosiyana so guys zvapera kashoreni thank you very much aiwa chira raimi isu tiripo mangwana hatindi kumabasa thank you very much right guys iyi yanga iri nyaya yashoreni neex boyfriend yake ndo shamwari aiwa haigaroziva kwana zvinoya unotoziva kuti munhu ari mukuseko mangu saka guys dzadziri nyaya dzavanodana nawo dzaramba pane nyaya yanga manje vavata this time hakuafrica this time vavata guys aiwa iyi toyama yava toibata mangwana yama yava toibata mangwana right tichiri kupinda here topinda here munhingikiri vanhu varipo here tipinde mureururo topinda here mureururo 30 minutes chete kana kuti 45 minutes topinda here muemotional friday kana toita mangwana topinda here vakomana vanhu inguva idzinodyiwa ita seyo time dziri kumuka dzichibikwa machips nanamai apanapa kweni ndiri padiet ndiri kungozvibaya nemvura mazuvano guys mumba wakundona ndakaonda guys mumba wakuona fesi yangu yadzokera paposted topinda saka ndakukata ndobva ndadzoka andika ndakukata ndobva ndadzoka nditi ndakukata ndobva ndadzoka takati tukuita murima andika kuti vanhu vasununguke admini muchidzoka mondisirawo mondipinirawo nhamba andika kuti vanhu vafone musaenda